Kwakanaka. Kwakanaka ndapedza kubika. Kana ngochibikira kuno kumanje. Muzi uchitsvaira hazvina kuti. Zvatoita uye. Chero titori. Chero kuti wapana manje. Rochi. Ikondo mkaifana. Ndati ikondo mkaifana. Saka sekunza mauvhure panapa. Akomana ndo. Unobvunza kototanga nekuti tira mvura nayi. Chichekadai zvonai. Chichekadai nditomonyongo handiti usati kutaura rini. Saka renga ane bhesi panapa. Munhu ane mukadzi mondidzota akaya panapa. Imi mundikwanire. Munhu anenge akukumbirawo kuti niona zvamira so rega tichipindowo. Saka pamba pangu paloji nini? Hatihoti paloji here panapa. Munhu akumbirawo. Ane munhuwo ari kutiwo zvamomirawo. Naye akomana. Hazvo zvari kuti ane mukadzi. Saka ndondibvisa pana Mwari mukuzvinzwa. Ini ndinokudhanda kana mupota anditombokutyei. Ndati nditomonyongo kaya pana. Ya zvamoya zvakashanaka. Hatisi kuti moresana nhasi. Inda. Hanzi ndimi kuita basa rekuvharira vanhu. Kupiko ndozvandataura here. Ndati akangoya pano ndandozvandataura here. Zvanzi. Uda kubura imba yangu. Zvanzi. Bhutsu yatsika pano ndeyani? Ndozvatati ndiyatomonyongo. Ndanzwa zvese ndandiri papa Sinyoro. Kutaura mamuchini yepafuti. Ngati ni nyaya yake Sinyoro. Iva munhu ari straight kumukadzi wako anditi. Kondenese. Yes, you know Sinyoro. Kuti nini kumbo, my Sinyoro. Ndati nini? Ndine quad cap, my Sinyoro. Joao back. Joao front. Anditi zvona sisi dori nini? Anditi zvona sisi dori. Mukadzi wangu panapa. Hana here Joao simu. Aiwa Sinyoro. Mira nenyaya dzako wega. Iva munhu ari straight kumukadzi wako Sinyoro. Iwe zuro ndiwekwekwedzana pano. Ndakutotaura chokwadi. Ndiwekwekwedzana. Ndakapedza kumwa newo zvakanaka Sinyoro ukakwekweredzana nasisi. Ndikati nditi izvozvo ndikaenda kumba. Ani nyaya dzake uzivapa nakakumbira. Tikabasira kunyepera kuti ndinokuya nemahuri. Nditi zvakadaro. Tora here kune ngode vana kutonzi mahuri. Chichoti. Sinyoro. Zvimwe. Tsvaga zvokunyepa nazvo kwete zita rangu. Ndati inini hanzi bhutsu yakatsika ndeyani ndikataiwa ndiyatomonyongo. Ndonyere kunesa pana. Ndadzwa nyaya yose ndakamira kana apa kana Sinyoro. Pataurwa nyaya yemahuri nyaya yekondomu. Iwe. Iri kondomu rapera ndikuyepa kai. Mapepa inini? Sinyoro mira nyaya dzako wega kana yako masi. Ini sio nchakurova kana mamuchita uni. Imi tisare ndipedza nyaya dzenyu ndimire zvakadai. Kuwira muyedzo. Vakadzi avatani. Achibva pano wakuenda kumukadzi wangu. Unoti toita chimiro chipi inini? Ndikawira muyedzo. Sinyoro. Kana makuenda mukumudzodzo. Vanhu vekuchechi vari kuuya mupautona matirwa mune madhimoni imi. Mune madhimoni mupautona. Madhimoni edu kupereze kumba chipo cha. Vekuchechi vari kuuya izvezvi muite fast. Tomonyongo. Tino, pane baba vajuya nemahuri ayi mavharira mumba. Mahure, titi nonzi mahure. Tino, handidi kunzwa muchitaura nyaya, promise, mazvinzwa? Hazvitaurwe panapa handiti? Mahure vaenzi. Handidi kunzwa muchitaura wedhiroro futi handiti? Handiti kawanangu? Mama. Mutipro. Mama, saka vaenzi vane mazitatu rekuti mahure nekuti mavaenzi. Kumba kwedu tinoti mahure isusu shona yedu handiti? But handinzwa muchizvitaura futi. Promise, mazvinzwa ka? Alright. Saka mai manje vaenzi vangu vekuchechi vanenge vauya. Zvinhu zvekutambira mumba zvamunoita zviya zvoda kuzviona. Tambirei kugedhi. Handiti? Kana tanzwa nani. Chiendei munotamba. Subscribe. Pati mgoda. Isai ma like, ma comment. Mgoda films. Ma family muri ngoda. Sige upano. Mutambire iko. Ndabura sigere muroto. Tisu charasikere. Mugamwe apo wakatemwa saka vanhu vazhinji vari kurasika kuya pano. Ngoti prominent. Anga muraini rese. Tangobva tangodhairiswa tikata. Tichirega tisvike. Konkurora nemunhu waMwari kana kuchechi kana kuti batira zvako.
kana kuchina muchabatike kusvondo kwacho kurwadzano hapana kwamuchauya naye asikana. Ndakabatikana asi svondo iri ndikutouya. Nei, zvinotazorumbidza Mwari. Maisinyoro muona nyaya dzakaita seidzika ndo nyaya dzedu tisimafundisi. Kana makabatikana munofanira kusheya kudesu. Kana nhau yacho tikwanisa kunamata nayo toita sei tonamata. Manje makangonyara muri kunokumba kunokuka. Chinenge tisingatomboziva kuti zvakamira Zvinhu zvisina kunaka manje. Mwari atizizi. Timboitawo munamato pano sununguke bhoza satana kuti murandakazi hasi kuuya kuchechi. Tatatoti munhu arwara lezi. Tino, wendi kutumei Toni. Unofanira kutsungira pana Mwari maisi. Zveshuwa mufane kuita zvokashure. Tino. Narushora Mwari. Ainga vatokura nhai. Vakura, mukuru. Asati wa grade 2. Toni. Vakura va. Vakura boys dzacho here. Basa. Saka mufundisika mukasanotitira muteuro kanhu munongoziva kutoti tasvika pamba panhu maisinyoro wanga sikuyawa netime wasikuya kuchechi ndizvozvo chaizvo vanomhanya vamhanya aiwa vamhanya kuramba wakamira ipa pasi muri kuda chingwa mika vanhu vabva kudya mai manje kubva maenda unotamba handiti Kasini chamahure chasara chesechi. Aiyo mahure ndiani? Mahure yanogara. Maisinyoro. Ndokubatikana kwamai namakabatikana. ndosaka wanga wasikuya kuchechi izvi vakudzidzisana siri enotamba promise Handi mari mahure ekuchecha akuuya. vanava kurumdzei kubva panapa zvamunotava munozowana kupi muda kukurovai Tatashedzwa mai. Tatanzi tizoya pazasi apo nenguva saka nguva dzedu isusu dzakwana. Saka tatatega tifambe pachine nguva nayo. regetiendesi maisi chingwa ichi Ayo. Achingwa muzopa vana. Muna mato. Ayo munongoti nemuzitare panopamba nemhepo dziri panapa. Zvinobva zvakapera. Ndiri hure asi. chingwa chenyu makangana shangu nemakwato utonanzwa muri kudzima Musora munyasha. Musora munyasha. mufundisi Nyasha dzenemi. mufundisi amumaziya napromi unhu wawerara svo zvandoitirwa napromi nati